hazvina kuzotevedzwa. Saka vakazoronga nyaradzo, varonga nyaradzo vakarangana ipapo kuti toda kuvakaurisa uyu anoti anonamata. Vakaronga kuti baba vakati ndoda kuti ndiripwe nekuti akapinza mai vake muchechi, ndoda kuripwa mombe 3. Akanditorera mukadzi wangu. Saka vandidana kudare riya ravakanga varangana vachidudza. Ndakati izvi handigoni kuzviita ndisina kuziva kuti ndiwo mutemo here wekuti ndongoripa ndisingazivi chandoripa. Zvikanzi nemutemo wedu wemumusha hawaifanira kunge wakachengeta mai baba vachivapenyu. Saka ripa. Ndakati ndibondipai nguva yekufunga nezvedambudziko iri. Saka ndakazofunga ndikati todzidziswa kuti idi rinoripwa risi idi rinoripwa. Saka ndakafunga ini ndikati mombe ndinadzo, baba zvavarikuda kuripwa regai ndivape mombe zvavanoda, nokuti vanga voti pamusha pangu havasviki zvose, havachakwanisi. Saka ndakavapa mombe dzavaida, mombe 3 ndikaripa. Asi vane mashoko avanotaura kuti une zin'anga raanotemba naro, ndiro tichaona kwaanoenda. Zvino ndotokumbira kwazvo kuti Mwari azuve vabereki vangu nevanun'una vangu kuti vabve mudambudziko iri ndokurwisana naMwari, nokuti pavanoti tinoona zin'anga, ndakati zvinovoda kuchitendeuka. Ndakati uyu mutumwa wavanoona Ernest Paul Mambura Mazhewafu, nokuti vanoti une zvaanotemba nazvo zvikuru, zin'anga rake rinohiviri kwagutu. Ndikati zvino ivo vanoenda kun'anga ndo vane n'anga, ko ini ndine n'anga yandinowana ko, hazvina kundirwadza. Saka ndauya pasowe rino Mwari kuti andibatsire kuti apindire mukati mehama dzangu, kuti navo vabuye kuruponiso urwu rwatakawana mukati memazuva ano ekupedzisira, vabuye kuzonamata, nokuti ndo shoko raMweya Mutsvene tapinda musowe rakataurwa nemuprofita akati taona tsvimbo yamudzidzisi ichizuva umwe neumwe vachizouya kumuchechi kuzonamata. Saka ndinoshuva kwazvo kuti chiratidzo ichi ngachichiita kuti ivava hama dzangu dzisafa dzisati dzamuziva Mwari uyu. Ndo chinhu chandinotanga kuisa kwazvo pamberi paMwari. Ndogozokumbira Mwari kuti atitungamirire mukati meprovinsi yedu yeMashi Central. Sekuungana kwatanga takaita pamusangano weprovinsi, ndakava nemufaro mukuru kwazvo pakurongwa kwaitwa kwekukurudzira mabasa ekuvakwa kwetebhenekari nemusi weSvondo wapera. Vatungamiri takaungana ipapo, paive nemweya wandakakudza newandakaona kuti ndiMwari wasvika pakati pedu wokuzviramba pakuronga kwaitwa kuti panzvimbo pawedzerwe kuvakwa, uye ndichitendazve Mwari panzvimbo Mwari wakapindira pashoko rakataurwa naMinista Chombo Rema 99 list. Panzvimbo isu takafambira 99 list tikatenderwa kupihwa 99 list. 99 years list tave nayo isu panzvimbo kuburikidza nerubatsiro rwatakawana kuna Minista Chombo namufundisi Raradza kumiririra basa iri raMwari. Chinhu chandinoda kukudza nokutenda kwazvo kuti tiri kubatsirwa zvizhinji kwazvo mukati meprovinsi. Saka ndinotokumbira kwazvo kuti Mwari apindire mukati meprovinsi iyi. Pamaprovinsi ose anonzi number 1, isuvo tirambe tiri panumber 1. Kuti pasawanikwa chimwe chinhu chingazokanganisa kufamba kwose kwebasa raMwari muprovinsi rose. Uye ndokumbira mvura kuti
mvura kwose kwose ngainaye, zvikuru nemuprovinsi meduwo imomo, kuti mvura inaye kuve nemagutwa, nzara nekushayiwa zvibve mukati mevaapostora veAfrica. Tifambe zvakasungunuka, tisafamba tichitambudzika kana tichienda kubasa rake. Kudzai Jehovha. Amen. I want to attend up. Amen. Ndinotenda Mwari akandiita mupostori waJesu mutanga rwaapostoro waAfrica. Ndinotenda Mwari anondidzidzira, anondichengeta, Mwari anondisimbisa pakuedzwa. Chokutanga ndinoda kuti nditaure hope dzandakarota. Ndakarota ini takachita setiri pamusangano. Saka tiri pamusangano kudaro, ini iri nguva yekuti takachiri kumusasa, takamira kuti tiende kumunamato. Saka ini ndakagara mumusasa wakavakirwa neuswa. Saka ndakagara mumusasa muya, makanga kuna mainini wangu, asi mainini wangu havana mati. Asi vakava vachita zvokuti vanga vagadzira zvokudya, vachita zvokuti vanga vachida kundinyima, vachita sekuvigavirwa. Saka indakaramba ndakangogara, ndakapfuka genezi rangu, ndakamira kuti tiende kumunamato. Saka nguva iyoyo ndakanzwa kutsinzira zvikuru vakabvisisa. Saka ndakabuda panze kunze kwemusasa, ndakabva ndatarisa panota, ndobva ndaona pakanga paine dombo rakakura kwazvo. Saka dombo iri rakavezwa, rakanga rakaenda mudenga asi rakavezwa. Pamusoro pedombo iroro pakanga pane dombo rakaripwa asi rine mufananidzo wenhamba 1 wakaita 1. Saka mufananidzo iwoyo dombo iroro riripo pakanga pakavezwa paya padombo repazasi. Pakanga pachipenya pachikurisa nhamba 1 chipenya chidzokera mukati chipenya chidzokera mukati. Saka nguva iyoyo ndakanzwa kuchidedzera, izwi rakadeedzera ndichiti Jesu auya, Jesu auya. Saka ndakasimuka pepera chibva ndatanga kuteedzera mashoko aya ndichiti Jesu auya, Jesu auya. Ndakabva ndaita sei ndakasimuka kusvika palebhuru yakakura kudai. Saka ndasimuka kudai ndakatanga kumhanya nemhepo muya ndichideedzera, vanhu vazhinji vakatanga kumhanya vachideedzera kuti Jesu auya, Jesu auya. Saka tichimhanya tichienda kumwati kure, ndakasvika paya ndobva ndakaoneka pane vamwe vakanga vatoungana pana ainge achinzi Jesu auya. Saka ini ndakasvika ndobva ndatukutidza kuti ndibatire pamusoro ndakanga ndakatadza. Ndobva ndaita zvokupendera nepazasi pemakumbo evanhu. Ndobva ndasvika pamakumbo paJesu anga achinzi auya. Saka ndakasvika pandobva ndawira pasi, ndobva ndatsikitsira ndiri ipapo ndichiita sekuti ndainamata. Saka panguva iyoyo ndakazosimuka, yaita kuti nguva iyoyo yanga ine nguva yekudzidzisa kwaJesu uyu. Asi chakandishandisa ipapo Jesu yanga ari pomwacho haAfrica. Saka takaungana vakanga vasungana madzi vakanga varipo, ndobva vatanga kudzidzisa pomwacho haAfrica chibva vatanga kudzidzisa. Saka zvinondauya pamberi poso hwake panguva ino, nekuti ndinotenda kuti mutumwa pomwacho haAfrica akatumwa naMwari. Ndinokumbira kuti Mwari andibatsire, nekuti ndine matambudziko nenhamo zvinondishungurudza nekunditsamudza pakati poupenyu hwangu. Ndingati gore rapera ndakatambudzika zvakanyanya kuda kutorwarirwa nevana. Ndobva ndasvika pakuti mwana wangu akarwara wechipiri musana, akarwara akafa. Apa kudaro ndakabva ndaenda naye kumba kwamudzidzi, anga amauro. Ndaendasvika pano ndakaudza ndakandidzaita pombo vatataura namai, vakati mudzidzisi vacho vainokutenda hapana zvinoitika, mwana akanga akangofa. Vakabva vatengai naye kuvatungamiriri. Saka enda kumba kwabhishopu Rija, vachibva chisvika pagedhe mwana akabva amuka achibva hapo. Ndakanga ndine nhumbu. Saka mwana ndakasungirira
Sumuka mwana akatanga kuda nebvudzi mwana atipa hafu ndobva ndanopaoparesheni mwana yako saka ndinotenda mwana akandibatira paoparesheni iyoyo ndozoti tauna february ndine mwana mukomana wangu wamudiku ane musaizezi mwana iyeye wakati vachitambura pasi ndobva adhuma nomwake nobva anovera akatombola akanga yakatishera saka akabva afonera bhozi remusoro wake ndobva amutsikirira njere dzake saka takaenda naye kuchipatara ndakati akandafonera maidzidzisi vakati vainokutenda zvinoita chibva taenda naye kuchipatara ndobva anokarisa pamusoro uye nokusimudzirwa bhozi rero vazoita zvakanaka pamwana apona saka marimwe zuva kutoichina ndakati ndabva kuwadzana ndobva ndasvika ndichivenepanobva mwana wangu akapera mumuti wokutanga akapera mumukati bvaadonha ndobva anovera padoko nobva avhunika ruoko saka izvozvo ari muchipatara akatatsva pachiremba akanzi akavhunika bhonzi ndobva mabhonzi apesana saka akanzi anofanirwa kutokarise nekuti agadziswe mabhonzi saka akaopareswa nezvino ndinotenda mwari nokuti akagadziswa mabhonzi saka ari muchipatara izvizvi ndinokumbira kuti mwari amuporese mwari amusimbise ndinokumbira pamberi pamwari wakatuna pomazvo afrika kuti mwari andibatsire kwazvo nekuti ini ndinoda kuenda mudenga ini ndinoda kunamata mwari yakasununguka zvino tinokumbira kuti mwari andisimbise mwari andibvisire zvamunemata masairo onse anenge achiteerana noupenyu hwangu kuti aparadzwe nezvavajesu wakatuma pomazvo afrika mwari andibatsire nekuti handisi kusara mudenga ndinoda kuenda mudenga zvino mwari ngaandibatsire kwazvo andisimbise asi kubve mwoyo wangu kuti nditarise kwaari ndege kudzorerwa pasi nemene mwari ngaaganire matambudziko pakati poupenyu hwako nezita rajesu ndinotenda kuti mwari akatuma muranda wake pomwari waafrika ndosaka ndiri pano ndinotokumbira kuti mwari arege kundisiya arege kundipfuura mweya wake mutsvene ugare neni nekuti kana aripo ndinokunda kana agere neni zvino mwari ngaandibatsire nekuti vakakunda vakakundiswa naye Jehova morina stena Zidara Jeza Zidara Jeza
Hallelujah. Hosanna. Amen. Jerusalem order. Amen. Africa yetu. Haleluya. Ndino kutukubira omai mkazi yape kutira kutaura. Amen. Haleluya. Kumatira nawo pamurode damu koi. Nkaite agazi toralana vamwe vese naika uenda navo kumutumwa wokubudiswa Mambo nera Kristo. Amen. Era. Amen. Hallelujah. Zviri kunzi taurisa dedzeresa nokuti Isaya 12 ati aidzira ukuru ogere pasaivo pamberi pamwari wangu mambo Jesu chokutanga ndinotenda Mwari wakanipinza musangano raapostoli yeAfrica rinotungamirirwa naPauro mwazvo weAfrica. Muri kuswededza kure. Mutumwa wokutanga. Sebedzai kwamuri. Mutumwa wechinomwe. Zvino ini ndinotambudzika kwazvo pamusoro pokuponeswa kwangu. Ndingadai ndisipo asi nokuda kwomutumwa wakatumwa ndiri pano. Amen. Pamusha pangu muna 72 vakauyapo ndikatambura kwazvo sapamusha pakanga pasina kuvakwa chinhu vakavata ipapo saka ndinoda kuona zviri pano ndichirwara zvisingaitike asi vazomuka ndakavaradza muhosi maiona matura vazomuka vakataura vachiti musha uno haleluya iyewo ndiwochasaka vazhinji vachakuti muroyo handina kuda kuzviteerera ndakaipada zvamauka rikutaura somunhu wairwadziwa ndazosara manje ndikaona urwere huchitanga kudevera
tanga kuderera kusika ndakanaka ibyo ndana vakudaro chikanzi chandakakuita kuti upone chokuti undibaridze basa usazobude mukunamata takatonga mangu zvino ndakasanda nepfungwa dzakanaka sokunamata somunhu waikwira mudzimu namashati Abrahama vangu ndo basa ravo ravaita navakoma vangu asi ndega ndindakazobuda ndanza vezuro mutumwa ndaona kuponeswa kwangu Amen. ndokubva ndaramba ndichinamata vakaedza nokwese kwavaina kubva ndikusemuchechi vakandisadza zvikanzi chatingateita kumbomuona nezvimwe zvinhu hakuna zvakaniita zvinhu zvacho zvakakudikana chiratidzo chokutanga chandakaona ndichokuti maione mvura yaofa naomega zvimbwanana ndobva zvauya ndokupinda mvurana zvichida kupinda napawindi pakabva grasi zvino mwana musikana wangu ndobva atora mvura ndobva akusha ndobva kwasika zviviri zvimwe ndobva zvatima ndobva ndakaona chimbwanana kuti chakafanana nomunhu ndakachiona maziso chine fesi inenge yemuchechi ndobva tatora ndobva tanorasa mumwe ndobva ati ndipei ndidye chinodyiwa itswetswe wakasara paduku kufa asi zvino wakafa ndisingaendi hangu kure kure ini handitaure nezvomutumwa zvinondityisa kana ndikada kuti ndizvitaure asi kunyarara ndokwakanaka ndobva vanditora ndobva taenda tese musha kwavo ndakasara kutiteera yavainda tasvika kumusha kuyavo takaita mazuva matatu tiri mutsayo mumwe akanga ari kuprofita makabe mumwe mukadzi wangu iwo takaita mazuva matatu takatsanya takazoenda pane rumwe rutivi pakandichiuyai panapa ndopatinopedzera nokuti chandinetsa kwauri ndichokuti ndinoona guva rako riri kure kure asi ndozoona rasvika rapa ndinotoda kukumbira Mwari kuti ndinzwe kuti rufe here kana kuti kupona ndobva taenda pachikomo ipapo zvaioko pachikomo pacho zvandakaona handingazvitauri zvadaro izvo ndokubva vasimuka rokupedzisira makabambo kurufita zvikanzi kubva nhasi haufe wawandibaziva basa kana nguva yazosvika imwe kufoni wofapo ndo musi wandakagara iwe ndobva ndararama kuti tasvika papasika vakasimuka vamwe vamai tikanzi taona Winding afa tikanzi Winding afa wandakakumbira kuna Mwari tikatendera akonzi wafa ni ndobva vatorana naachakawana naajuru ndobva vaenda kubo vanodzoka ikoko vajuru ndo akazotaura akati munoprofita nedhimoni hausi mweya tikati chokwadi amai ndo vataura zvakanaka kuti ndinofa asi ndakararama amai vavo ndo akazofa ndiri pano unono hameno zvakandivinga kuti zvii ndokubva ndarwara pamusha pangu ndichitoparasika pamusha chaipo ndikati paudo mai indakuinda kuna mutumwa kuna Paulo waAfrica wakamboponesa ndiye Mwari wangu manje Mwari uyo handimuzivi ndoziya Paulo ndobva ndauya musuruno ndakada kuchema ipapo maina kana vakazviona ndangosvika kusanganisana masoto otakataura tese vanangu vakada kuatakatikatendeya unoga anenge asvika kabashayoka ndobva vanogarawo ndobva tataurira naipa andaiwo kusatya Mwari ndiye anoziva
Mwari anofana kuponesa nokuti ine handichandazvionera. Tikati handiita sei ndobva ndavasanangura chinhu chandinacho. Tikati chinhu chandinacho ndichokuti hana yangu inorova maningi ndobva ndanitamira, uye ndine chinhu chiri mudumbu chinofamba. Chinhu chacho kufamba vachinoita chinobva kuno kusvika pano. Zvino tikati tashaya kutoita sei? Kanzi konga kuita sei kaunonamata? Tikati zvakanaka mufundisi. Vamwe vakatienda kuhospitari. Tikati kuhospitari ndingaita, asi kana Mwari uyu asipo Pauro waAfrica ndinofa. Asi kana asvikira akapinda ndobva ndabva ndobva ndaenda kumusha, ndobva ndanodzoka izvizvi ndiri kuteurirwa namuvhangeri Dani uya ndokubvangeri uya watina uya ndauya naye wani akoroka asura ndobva vhangeri vari kunditeurira. Zvino ndobva ndasangana nehope. Upedzi ndakaona mugodhi wandakamhanya ndofunga kuti hamene kuti maawasi mangani ndichidzika ndakaisa musoro pasi makumbo kudenga. So ndakundosvika ndobva ndadzokesa musoro kudai ndanditanga kuita kudenga. Ndasvika kudenga kuya ndobva ndabuda ndokuenda kusaiti ndobva ndakaona Pauro zvikanzi chenda wakadaiwo tikosangana. Ndobva Pauro afamba akadai. Zvino afamba kudai ndosangana mberi. Pauro wekaso here. Aiwa, Pauro mwacho waAfrica. Apera izvo ndoti makwezuru ndobva ndaona gomba ranga rakacherwa asi rakanga rine miti yakanga yakataniso. Zvino ndaida kuti ndipuzikiremo ndobva ndabhururuka ndokumhara ndaamhiri. Ndoda kuti ndipuzikiremo ndobva ndabhururuka ndobva ndaamhiri ndasvikopuzikira ndaapopo. Zvino ndikati Pauro uya Mwari wangu ari kundibudisa. Saka ndakafunga ipapo ndobva ndanamata. Zvino izvo ndobva ndaiyopanava makuva kuti akazvimba omboserera. Zvino asi ndinoona kuti urwere hwandakauya nahwo ndichisvika pamba pavo musi wandakaguma pavo huri kuderera. Nokuti muprofiti Makaba akataura achiti unogara uchiona mutumwa ipapa ndopanoponeserwako. Saka vanhu ndochitibuda hangu vanhu vazhinji vomumusha mangu vakatya kwazvo nokupona kwavo kwoutano, vakatya zvikuru vakairira. Vamwe vakauya muchechi iye zvino basa vashoma vasinganamati, vazhinji vakanamata. Zvino chakandishamisa ndechokuti ndino mwana wamukoma wangu hamene kuti ari paneri. Mwana wamukoma wangu iyeye ndiye anofamba achiti kuvanhu ini ndini mudhara uyu ane mheni nezvikwambo. Zvino ndikati ini kwechikwambo chacho chinoonekwa naiye kwePauro mwacho waAfrica asingachioni ikanapo akawanda chinoonekwa nevabereki. Zvino ndobva afurira mwana wangu ndobva atorwa ndokuiswa kwana moto. Akanga achinamata muno zvakanaka kwazvo. Zvino ndobva ndira mwana wacho anazobva pandiri. Zvino ndinokumbira Mwari kuti Mwari amuregerere, Mwari amuchengetewo ikoko kwaari. Handina zvandingaite naye. Zvino saka ndinokumbira zvekuti Mwari kuponeswa rwendo runo ndinofunga kuti ngatopona ini. Nokuti musi wandakaningirika wandakauya pamba paPauro mwacho waAfrica ndakasingamboona zvakanaka, ndisingamboona kuti ndiani. Kana matauriro andaita ndakasingambazi kuti ndikutaura sei, ndaitozokutauriswa naMwari. Zvino kusvikira nhasi kuona kwatakaita, saka ndashinga nhasi ndikati no, kunye kuchidai ndotokuita ndinoonana nomutumwa wangu, Mwari wangu wakandiponesa. Ndo mashoko angu andinawo kuti Mwari wangu ari kundinunura, ari kundirwira.
ndikaenda kafakalika asimukushama kuimomo maiona vakoma vangu vanoita vatanhatu hakuna munhu iye zvino ndindarutovhuru ndingi manje ndimukuru hakusina mukuru saka zvakataurwa naMwari ari pamba pangu ndo zvakaipa isamutambe yedu nokunamata kukutera mutumwa Mwari wako mutumwa wachino panotyisa ipapandikwa inotyisa zvini ini kuti ndibude muno yeudakanyeverana norutokulokerwa vanogona ndibude kubva pana Paulo Mwari wako Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna, Jerusalem. Amen. Amen. Saka ndakati mtu wano
vanhu ngavave nemisha yavo. Saka ndakakumbira ndiri pamberi paMwari ndikati vanhasi ndinotoita nezita raJesu. Ndinoda kutenda pamberi paMwari kuti Mwari akazotonisa mari yokutenga stand promotion growth point. Saka ndinotenda pamberi paMwari. Ndinosanana haana kuvara naizvozvo zvekare nokuti ndakazvaenda tatama kuzabhetia kwataigara tikaenda promotion ikoko tikakwanisa kufudza imba imwe chete. Saka Satani haana kuvara naizvozvo. Kwakauya mhepo yakauya ine simba taitoimba takatogara pamone tiri pori musi wesvondo vanhu vakabva kumusangano weshowground. Saka ndinotenda pamberi paMwari nokuti ipapo taimba tsemuramakomo tsemuramakomo. Saka ipapo mazenhesi akatakurwa akabatana ese nemapuranga nezvipiki zvacho zvikanowira uko. Ndinotenda pamberi paMwari naPasto Africa nokuti panzvimbo patinogara ipapo igraundi ndakangarira mufundisi asi akwanisa kutengesera Apostle Africa oga oga. Saka ndinotenda panguva diki Apostle Africa vakadzosera imba iyi vakawane rudo vakabata nemweya waMwari ndokunga pasina 15 minutes ndange kange yadzoserwa denga. Satani haana kufara naizvozvo zvekare. Ndakatienda pasoho ndaenda kunonamata tichikumbira kuna Mwari tikati Mwari Satani uyu anowana kutiteera ndoda kuti akundwe nezita raJesu uye zvinoda kuti zvine chinzi muchazogara kwandakaberekwa nechinzi yerudzi roda ndikwanisa kutenga ndozvandoda kutenga izvozvo nechinzi munhu hafani kuzviita ndozvandoda kuti ndiite izvozvo nokuti Pauro ndozvaakatumirwa ndozvakafira Jesu izvozvo. Ndakakwanisa kutenga motikari nokuti muzvikori kunonzava kwakanaaaaaitengazvondorapera vandasumuka ndinotenda musi wesabata pasabata musi wemunamato musi wechipiri takaenda kumunamato. Satani haana kufara futi neizvozvo. Satani akauya mvurabva yatanga kunaya mheni yakapinda mumba mheni yakasvika pakakukarara vana vangu kanorova kusitovu yokubikira asi ndakakwanisa mumba mese makazara hutsi mbapese mukatanga kunhuhwa pozafuvasa akatozwa kuti pane chinhu charohwa asi ndakakwanisa kurayira ndakati kwete hazviite nokuti Pauro ndozvaakatumirwa Pauro akatumirwa ndazvozvo vanotenda kuti hazviite Apostle Africa vanohwere mheni inobhara nekuti inobhara hazviite nemashoko andakataura mangwana zvakavakawanepo nokuti ndakanga ndazadzwa nemweya wake handiprofiti handirine nemweya asi vamuzwa vamuzozviita zvega. Ndinotenda pamberi paMwari Mwari waPauro mazvaafrika anotirwira nokuti anova kudaro yakabva yamonera pastofu yakabva yakutsemura flow basa asi ndinotenda nokuti ndakasungana norayira pakarenda yawakatumwa tikati murume wangu mukatinamate takamukatikanaaiba hiuteti tadara kudazarikanairi mvura yako Mwari ndinofana kuna isina ruzha iye zvesingaparadze vanhu isingauraye vanhu. Saka ndinotenda pamberi paMwari ndinotaura nemutumwa kuti futi inobhara iye zvenemheni hanyasiwewo nepaPasto Africa ndinotozviita pamberi paMwari nokuti ndinozviona ndatenda nezita raJesu ndakativatenda sipakutakatenda ndinotokumbira pamberi paMwari sinaro kutenda Mwari aramba pasungano wakaipa Mwari aramba vachirirwira pasungano rokurudzwa ndakaberekwa redzidza vashaye simba pamusoro peupenyu hwangu nokuti ndikatadza ndindoga ndinonamata musangano raPasto Africa nokuti ndikaonga zvokunamata zvanozati uri mwana mudiki kwatiri ndinotokumbira pamberi paMwari Mwari atichengetere vana vaakandipava mufaro namunashe narutendo natinashe tivachengetwe uye zvakuranda Mwari mukuru wacho ndomisa pamberi paMwari Mwari amuvhure njere mukati mechikoro nokuti zozvigrade 2 asi ukamuverengesa hapana chaanoziva. Ndoda kumbira Satani uyoyo rudzigowo kuti Mwari amuzarurire tivachavhura zvekare uye zvenengere dzake dzive dzinokwanisa kugonawo zvipupurire pamberi aPauro wazvo waakatuma. Ndozokumbira zvekachimo chomuri kuchiimbira ndokumbira izwi rangu ndozva richibatwa asi mwoyo wangu unenge uchida kumimbira kwazvo asi Satani anorodwa pandinofonera anoda kuedza ndichaye simba rokumuimbira ndinotorera Satani yemuzuva ranhasi kuti ndoda kuimbira Jesu ndoda kutevera Jesu ndoda kuita zvaiita vamwe vakadzi varipo mumagwara naTabhita naDhokasi ndokumbira pamberi paMwari kuza Jehovha. Neniwo ndinati kuchekurewa mangwanani ano ndichitenda Mwari wakandiita mupostori waAfrica musangano waapostoli musangano waJesu musangano waapostoli waAfrica
totenda nekubatsira. Ini ndine zvandoda kuti ndipupure nokutenda pabasa randakaitirwa uye kuti ndidaidzwe kuti ndipinda musangano rino naJesu. Ini ndakaberekwa ndiri muChurch of Christ, ndikakura ndirimo kusvika mugore ra1972 ndiri muChurch of Christ. Handina kuzopinda imwe chechi. Asi zvakaitika kuti uri mutsvesvondo tiri kuchechi, mutungamiriri wechiAmerican akaparidza achitaura pamusoro penyika neUganda uye achizivisa kuti vanhu vari kurwisa hurumende yaSmith vakange vari vanhu vakatuka. Zvakandibata mwoyo nokuti ndine kuziva kuti nyika ino yakasikwa naMwari nemuganhu zvekuverenga wataita mabhara. Vanhu vakapiwa nzvimbo dzavo nemuganhu kuti uyo ari muAmerican ada kuzotaura kuti vari kurwira nyika yavo, vari kurwisa naMwari. Zvakandibata basa. Ndapedza church ndakaprotesta, ndakabuda pachurch ndikataura pamberi pevanhu nepamberi pake kuti kana ariwo manamatire indirect. Ndaizviziva kuti hazvai affect anyone, but ndakazviita kuti zvizikanwe kuti indange tisingazvide. Zvadaro ndakagara ndini church ndanga ndisinganamate mudzi wekwedu. Vanhu vese vainamata, vamwe vainamata kwaMarange, vamwe vanonamata kuChurch of Christ. Ini church ndanga ndisinganamata. Zvadaro mugore ra1973 ndakanzwa, ndakagara mumba, ndainzwa kwairira ndikava nechiratidzo chekuti ndifambe ndichiteera mudzikuri yaidzi kusvika ndanosvika kwadzange dzichirira. Ndakarayira madzimai tikafamba netsoka, ndakasiya motikari tikafamba netsoka kuchimboteera mbira kusvika ndanosvika kwadzange dzichirira. Ndichipinda mumba imomo zvakanzi aiwa, uyu mweya wapinda uyu mukuru, pana apa hatingaugoni. Asi tinotenda kuti mune mweya mukuru unopfuura mweya yatinayo. Ndakazodzokera kumba nemadzimai, tasvika kumba. Kubva ipapo ndakange ndaifamba muhondo ndichiratidzwa zviri kuitika nezviri kuzoitika, ndichimiswa motikari isikade kuti imire, ndichisimudzirwa isimuka. Kusvika hondo yapera ndikasungwa, asi handamborohwa. Ndakasungwa nenyaya yekutakura vanhu ndichiendesa kundorwa hondo. Ndikanzi handifanire kubuda muHarare, handifanire kubva muHarare 40 km kubva muHarare kusvika hondo yasimuka. Ndakaramba ndakadaro. Asi ndaitaura kuvanhu vese vaienda church, vaenda hama dzangu dzaipinda muChurch of Christ nevaipinda kwaMarange kuti imi mese hamupinde kudenga, asi ini ndichapinda kudenga nenyasha dzaMwari nokuti handina munhu anotadza. Ndomashoko andaigara achitaura. Kuzoti ndanzwa pamusoro pemusangano wakanga uri panzvimbo, ndanyorerwa tsamba nevapostori vaAfrica kuti ndiwe ndosvikawo ipapo. Mwoyo wangu waita kuenda mberi kudzoka. Madzimai akandisipisa akati handidi. Ndikati pandine musangano mukuru kumuzarabanzi, kandi motoenda modzoka, tinofanira kunosvika kuchete. Saka ndakaita saizvo. Mwari anopa munhu shamwari yakamupodza. Amen. Tikasvika panzvimbo. Tasvika panzvimbo ndakagashirwa magashiriro handisina kubheke, ndakafunga kana kumboona. Ndagara pasi, vanhu vakudaidzwa, ndakaona fanika vadzimai vangu vanga vatiita pamberi kudhara. Vadzimai vangu vanoti wakamboona wafanika ita ndatopa pamberi. Saka ipapo ndakashingwa musangano. Ndikataura madzimai angu madiki akanga aine mwana anga achiri muchechi atakuendana nawo. Tikataura chinhu chatange taona. Ndange ndine mwana wangu mukomana, akapindawo musangano, tikavaudza wese wakauya wakapinda musangano. Sezvakaita fanike zvanga zvisina kunge zvakakwana. Ini ndakaramba ndane shungu yekuti apa ndipo pandabata handichabva, handina umwe kwachaenda, ndicharamba ndiripo chete. Asi chinhu change chiripo, machira angu andange ndinawo emudzimu akanga ari mumba. Makana angu nezvese zvangu zvange zviri mumba. Mwari anoita simba rinoshamisa. Akaita fanike akanga asingazvione zvange zviri mumba. Ndakareruka namainini wadzimai, tikataura kuna bishop, tikataura kuna wese, tikaenda tikavatora kuguruwe nambuya zvese tikava nawo. Mwari akaita basa akarwisa amainini wakaita zvakanaka.
waita zvakanaka, waida sikafunga wakaita zvakanaka. Tinawo pano tavanawo pano. Waita zvakanaka, zvakadzokerera futi. Zvadzokerera takaenda kwamufundisi Chioma. Wakaita zvawakaita, wakaita zvakanaka. Waita zvakanaka, wakaya futi wakadzokera futi. Tikatara kuna Chioma ndozviripo, wakati nyaya yakadai yakutoda mudzidzisi iye muridzi ane simba rezvese. Zvakanaka. Takaramba tichinamata kumba segumana. Chinamata. Amai vakaita zvakanaka. Iye zvinezvi wari right. Taanawo pano kuti wasimuka here. Wawatawa nawo pano. Wakuratidza kuve munhu pfungwa dzapakare mabasa ese anoitwa wakuita semunhu musikana. Tiri papo rimwe zuva usiku ndakambutsa madzimai angu ndikati madzimai mukai. Ndikati inini handisi kunamata zvakakwana, ndikunamata takanyanga makumbo. Rimwe gumbo riri kuku, rimwe gumbo riri kuku. Chikonzero chei? Ndakati tine machiraka yemudzimu ari mari. Tine zvese zvemudzimu, asi hatina kana mushonga kana hwani. Mudzimu wangu, mweya wangu wakanga uri pandiri, hawainditendera kubata kana gwenzi zvaro. Waindiudza kuti ita ichi apa. Kuti apanenge ndine munhu andiri kutaura naye ndichidzwa ndita indainga sikamasekuta kumupindura, asi ndaingotedzera. Zvinodadaro madzimai akati tinototoudza kawamwe. Ndikati togoudza wamwe mudzimu mweya wacho zvawakambouya pandiri, wakamboudza wamwe. Ndikati mangwana ndichienda ndinoda kuti mutauro wakomana waise moto wokubhaira. Pandinodzoka tinoda kuzvipisa. Ndakaenda ndikadzoka. Ndikaona madzimai aita sekutaura kwandange ndakaita. Ndikadainza madzimai angu aisa ari mairi mumba, ndikadainza wana ndikati pindai. Munozviziva here kuti zvange zviripo. Saka ini ndati ndakuzvipisa zvezinati. Wana wakati hongu, mukomana wangu ndinaye ari pano akati hongu. Baba isita wakunamata kuna Mwari. Kubudikidza nekubata basa rakaitwa naJesu akatiunzira nemazuva ano okupedzisira pomazha waAfrica kuti azorodze vanotenda. Naizvozvo takatora machira acho ese nemakano zvese zvamunoziva nekwanemudzidzisi tikazvisa mubhairo zvikacha. Saka tinoda kutenda Mwari kuti kunyange zvave zviripo, Mwari haana akaramba akandichengetedza. Ini ndairwara makumbo achizvimba neshuga. Mabhishopi mazhinji aibatsira. Ndainetsana vana vangu nabhishopi Ngoni Shukuru kuti kuwamwesa wazvinoitika kweri zvinoitika nezvikadzi chaiti. Makumbo ndiwo akataka kuserera asi sazvimbe. Asi maindona ndaipa maita mwe ndogamina handiti. Asi iye zvino ndona ndakasimba handiti. Kuti azorodze vanotenda nezvo tiri kuzorodzwa. Amen. Tabva ipapo ndainetseka neshuga ichikuramba chikondinetsa. Ndakati mwana wangu mukomana akati tida kuenda kunoti munochekwa. Ndakati kutona madzimai mwana ati tida kuti ndinochekwa kushuga kuti ngenyi kuramba ichinetsa. Ndakaenda ikoko usiku iwowo takanamata madzimai. Tikaenda tikatorwa matesti ese sekuziva kwamunoita. Kensa, chichi, ene testi yese takatorwa. Ndapedza ipapo ndakazodzorwa uri musi wechina. Ndakati madzimai ndikudzokera musi wechina, tikaungana zvigare nemadzimai kubatikana mama. Ndikaenda ikoko zvikanochekwa zvikanzi mwoyo wangu wakazvimba. Hausina kuzvimba. Zvipinge chikunetsa hapasina. Zvikanzi ichodza irwadza hapachisina. Zvikanzi shuga yange iri pa 28.1. Wanoziva shuga kana yasvika pa 28.1 vazhinji wacho vanenge wacho asina ndakufa. Ndakuzonochekwa yange yapa 9. Amen. Zvinokupa 9 musi 23 ndipera unochekwa. Saka ndikutaura pasangano ravapostori vaAfrica nezita raJesu akatuma pomazha nemazuva ano okupedzisira kuti azorodze vanotenda kuti patiri kudzokera musi wa 23 inenge yapanomo. Ndo mabasa ari kuitwa pamupandiri. Ndakange ndiine motokari iyo yamuri kuona iri papo iyi haisiri anofamba nayo mazesi. Yange yaane makore mairi yakabatwa ichinzi yaina kupinda pamabhodha nenzira yakanaka. Ndakazosvika rimwe zuva randakagumburiswa ndazadzwa nemweya waMwari. Ndikati aiwa, ndakatora mwana womukomana ndikati inini handikanzarwa. Ini ndiri mwana wapomazha waAfrica akauya kuzozorodza vanotenda. Saka ini handikati mari yangu inoita 150,000
irambe yakabatwa kuzimura chikodzero pasina ndakwenda ndikadzaya baba musadaro ndikati ndakutenda zvekuti ndiri mutungamiriri ndiri MP ai mutemo yacho waramba ipapo ndakutenda nezita raJesu ndakaenda ikoko ndikanoona wakuru wacho ndikawaudza tikati ndozvakaitika ndikati tikati kumutugenge makanyararirei ndikati aiwa ndaimirira kuti imi mutoro mutemo matano ini zvindaura kuti akundikana saka ndaakuchiita hangu ndikati aiwa ndobva wadainza wabonga wakuru wacho muofisimo zvikati ipai MP motikari yavo zvakozokura kuchesana motikari yekukwana mudzidzisi ndiyo iyi saka dzaapo mbiri iyi motikari yenyama yakabuditsa mashure mekunge yatorwa nechisimba nevanhu vari wenyika zvisina mvumo kubva kwandiri nokuti ndakaitenga zvakanaka ndikabhadhara juti ndikaita zvese zvinodiwa nemutemo ndanga ndaita pazviri asi munhu akakaudza motikari anonzi akasina kuunzwa zvakanaka ndochiti kweyo zimura yakanga yaizoitambira sei yaichinja ownership asi ndanga ndanyara kwenguva refu asi nekuda kwesimba raino ramakandipa ndakazonoitora yeyo iri kuti chekupedzisira pandakaitwa mufundisi kuburikidza nemabhishopu kufudza nabhishopu wangu abvuma kuti itwe bhishopu ndakaitwa bhishopu wesangano rimwe chete rainge vechechi 1 emunyachechi bhishopu ngirike majongoro vakataurana namufundisi ndakaitwa mufundisi muri kuchinjanisa mufundisi iwo wakaitwa mufundisi zvabva kuna mudzidzisi zvabva kuna mudzidzisi ndaitwa mufundisi zvabva kuna mudzidzisi bhishopu wangu ana kuita naro zvikatambirwa kwangu ine sangano rimwe chete resendinari chete asi iye zvino nesimba kwakuine kereke imwe chete yepasendinari asi iye zvino izvi kwaane makereke matanhatu acho mudzidzisi asina vanhu vashanu ane vanhu vamunoti mukasvikapo munokutsikana kuti vanhu vari kuita basa saka izvozvo ndinozvitenda uye kuti zvandinotenda chikuru kuaposteri waJesu hakuna vanhu vakapikisa mashoko akataurwa namudzidzisi kuti ngaite mufundisi hakuna tiri kushanda zvinonakidza kunyange zvikuru nevamwe vafundisi vangu vari muprovinsi medu tiri kushanda zvaunonzwa newo kuti pakereke yandinobva hakuna svondo rinodarika tisina kuenda kuJordan hazviti kuJordan musi wesabata tinoenda kuJordan musi wechitatu zuva rega rega vanhu vari kuwedzerwa saka dambudziko ratinaro iye zvino nderemvura sendinari haina mvura mudzidzisi kwese iri kunaya sendinari haina mvura saka takaronga kuti tiite tiite sowe nhasi ndosaka maona mai vakuru mai mufundisi vakuru vasina kuuya daina mai mufundisi vaduku tiri pakati pegumano vesowe rokuti tikumbirire mvura kuti iwe inouya saka dambudziko redu ndiroro ndo chete dambudziko ratinaro asi kana riri zvimwe zvese izvi zvimwe zvese izvi ndati zvimwe zvese izvi asi kuti imi munesu bhishopu wedu anesu mutungamiri wese unesu mafundisi wese nzvimbo vakabatiwa mumashona central tinawo vari kutibatsira because bhaibheri rinoti munyengetere watsvene unosimbisa varwere saka basa rese riri kuitwa kusendinari harisi kuitwa nesu asi riri kuitwa nemunyengetere watsvene vari kunzvimbo dzakasiyana siyana saka tinoda kuzvitenda izvozvo kuti basa raMwari riri kufamba ende richafamba uye rinofamba nokuti Paul mwacha wekupedzisira akatumwa kuti azoita basa iroro ndoibva kuzvinoita tinodaira kuzvinoita uye zvichaita uye mvura ti ndo chemo chatinacho asi Mwari haazobotisiya tiiteki achatibatsira chete kudzai Jehovha. Amen. Yesu
zvaurikutenda nokuti tine rimwe basa riri mberi uye makawanda kunese mberi. Kudzai Jehovha. Chechipiri ndinokumbira pamberi paMwari akatuma senifoma dzaAfrica kuti andisunungurewo. Iye akamutuma kuti azorodze vanotenda. Ndinorwara, ndinotambudzika nemwoyo nguva zhinji. Ndinonzwa kuzarirwa mukati mechipfuva kunyange ndichiita basa. Kunyange ndichifamba pakaenzana ndinonzwa sendinofamba pagomo. Ndinokumbira kuti Mwari andidzimire kurwadza kwakadai pazuva ranhasi. Kudzai Jehovha. Vakopera. Ndinacho chekureva pamberi paMwari. Ndinotenda Mwari akatuma poma zvaAfrica kuzorodza vanotenda. Akatipa tebhenekari munzvimbo yeMurehwa Mutombo. Zvino ndinokumbira Mwari kuti atirwirewo pana Satani ari kurwa nebasa rake patebhenekari yeMurehwa Mutombo. Nokuti zvakaitika kuti pokutanga pataiwaka muna Juni takangoerekana tangodzibvumirai. Saka pakazoita chiratidzo mumwe chaakaona mutumwa poma zvaAfrica achiti hapana chichabisa kuwakwa kwetebhenekari ino. Asi masende akapera akabvazve patebhenekari ipapo. Ndakazonzwa mumwe akutaura achiti mufundisi wedu aenda kubhadhara mari yelisi akazoshamiswawo nzipa kanzuro iye zvinobvumirai kuwaka patebhenekari. Saka ndinokumbirawo Mwari akatuma poma zvaAfrica uyo akataura kuna mufundisi wedu Marufu achiti pandinongotsika netsoka dzangu munzvimbo yeMurehwa Mutombo, nzvimbo yenyu ichatendeuka vanhu vakawanda uye vanhu venzvimbo iyoyo Mwari achakuropafadzai. Nokumbira kuti gore rinouya tidyirewo chirayiro pedu paMurehwa Mutombo. Ndo chinhu chikumbiro chandinokumbira chokutanga. Chepiri ndinokumbira Mwari andipewo simba rokurega kutadza, andipe simba rokururama kunogara nokusingaperi, uye Mwari andizorodze kumativi ose upenyu hwangu. Kudzai Jehovha. Aiwaka iwe muvhangeri wakutotaura zviri shure. Bhishopi ainditaurira nezuro achiti takazogadzirisa Afrika yedu chichemo chenzvimbo. Bhishopi ataura akatondifonera nezuro chataurwa nemuvhangeri, akatondifonera nezuro achitotenda achiti taatamiswa kuvaka, asi nezano riya ramakatipa Bhishopi kuti tione mufundisi Raradza, tione MP weko, vakataurirana namufundisi Raradza handizivi mabatanidzirano avakaita. MP akazounganidza vanhu ipapo vakanzi nzvimbo iyoyi vanhu vanofanira kunamata. Saka kunetsai pano chii chamakamisira vapostora ava kuti vavake, zvikanzi vakatora nzvimbo yakakurisa, zvikanzi tokukumbirai imwe vechechi mune zvamungaita here kuti nzvimbo iyi zvayanzi yakakurisa. Hanzi tikati toda kuti itore mamitas akafanana nari panzvimbo, tikatenda kuti idimurwe ine ukuru hwakafanana nepatebhenekari yepanzvimbo pachiwezi. Hanzi vakani, saka takatenderana dambudziko rose rakapera. Tonzi tinde tinotora tsamba pamusi weMande ine mamita anowirirana nayo, takatenderana taakuzovaka penderera mberi zviri pamutemo pasina mheremhere. Saka akatipa shoko rokuti titende kuprovenzi zvikuru, tichitenda mufundisi Raradza pakubatsira kwaakaita uye achinditendawo neni pamutsikiro rwatakaita. Ndinateketea pamberi paMwari, mwoyo wangu unofara nekukudza senzakandisoma kana vapostorwa. Mwoyo wangu uri kukura nekutenda kwako, sekuti ndakambobata maiki pano ndichibvunda nekutendera nekurwara. Ndakaona zvinoshamisa, ndichirayirwa kuzifamba kwaye ndakanga ndiri mheta makomo. Ndakaita 10 months ndisingasimuki, ndichirayirwa ndichidzisa ndakadai, ndichitadza kufamba, ndichinge ndichaputsika. Asi nhasi ndiri kutenda Mwari uyo akatumburwa zvaAfrica, kuti Mwari iye akanaka akatumira kuzorodzawo unotenga.
asi ndativa pandarota neusiku ndichirota inzvimbo yepanakaine tebhaneka rinoshamisa yenge iri papa nemota yemutumwa pakaine tebhaneka rinoshamisa kune minotumwa wangu achishamisa wangu achingobuda vachikwira nechidzika waide kubata basa guru watumwa wando wakandirapa nenguva yandairwara ndapinda mukati metenga kumusoro ndichinzi ane mhosva yekufanirwa kuti apinde muruferi zvikanzi haana watumwa ivava ndo wakandirapa vachindisipatanudza makumbo kuti imbwa zvinoshamisa ndo vatumwa ende ndichiona vari baba zvino ndinotenda kuti nzvimbo ino inoshamisa iye mwari akaita nyasha akatuma kwavo mazvawakuta muzima ndinako kutenda ndikukudza pane zvinongowa ndozokumbirisa pamberi pake mwari iye akandiitira nyasha yeye kuti achiitirawo nyasha murume wangu ari kurwara iye zvino achimboti ndiri kudzipa asi haakwanisi kunamata zvino tinokumbira pamberi pamwari ndakakokumbira gore rapera zvika neutumwa achanamata kudarikeyo zvine zvino ari kudzipa asi kunamata habhuru anongoti ndinonamatira kuchechi handinonamata kana nguva yekurara anogurara zvino tinokumbira satani yeye kuti aparadze nekuda kwezita rajesu iye mwari akatuma pauro mwazi waafrika kuzorodzawo notenda atende mumweya nemuzvokwadi kuti asunungurwe aregererwe kutadza kwose satani akandidukuri kunyika isina mvura kudzai jehovha Ndio ninacho chekureva pamberi pamwari panguva ino ndinotenda kwazvo pamberi pamwari akatuma muranda wake kuomwaja waafrika pamazuva ekupedzisira kuti azorodze vanotenda nekuti isu tiri kuzorozwa zvikuru munzvimbo yatinonamata tiri kuGoromoti kutanga kuuya kwemuranda wamwari kuomwaja waafrika pagumano rakaitwa paGoromoti ndokusunungurwa kwakaitwa nzvimbo yeGoromoti nanezvekunamata nekuti nzvimbo iyoyo yakanga yakaoma zvikuru kuti vhangeri yamwari ifambe asi auya akasunungura nzvimbo iyoyo nekuti iko zvino pakauya vakuru vari munzvimbo imomo vachiuya muchechi kusanganisira mumwe muzvinabhizinesi mukuru Afrika yedu uyu ndiye akaupedzisa pakureurwa zvara nhasi nekuda kwenguva kudzai jehovha kuburikidza nemumwe muzvinabhizinesi mukuru munzvimbo yeGoromoti vamwe vafundisi vanoziva vakaita samafundisi mutambo nevamwe vakamuona chivaratidza pavakauya kuzotibatsira aigadzirirwa bhumano rakaitwa kuGoromoti anonzi Bheterehemu. Bheterehemu akazoti akatei zvishoma nguva yakanga yapfuura saka vakoto vaafrika nebhamira ndokubva auya iko zvino akagamuchirwa akadzoka muchechi bhizinesmeni iyeye tonazve tina DA wenzvimbo iyoyo anonzi Madivhiza wauyazve kuti aone chechi aone muranda wakari kuona zvaafrika ndozvandauya kuti titende pamberi pamwari nekuti ivo vanhu ivavo nezuro chaiye vakanga bhizinesmeni vakakapfiga mabhizinesi anga achiti akuchengeta sabata vanhu vakauya vachikunyanya zvamazva atora Goromoti saka ndozvachikasimba nekuti ndiwe kuzopupura kuti munhu uyu akanga asingagone kuti avhare mabhizinesi ake akavata zvakadai akuvhara mabhizinesi nekuda kwesangano dzene rake reafrika iri ndinoda tichipupire pamberi pamwari nekuti vanhu nezuro vanotaura vachiti muranda wamwari kuomwaja waafrika kana vakachidzoka kuGoromoti ipo zvino tamumirira ndozvandati tiise pamberi pamwari kudzai jehovha Afrika yedu Afrika yedu tinoenderera mberi nebasa raMwari zvezvetombonamata hatichanamata yava nguva yokuti tidzidziswe tichadzidziswa namuvhangeri mutobva yachadzidziswa
chakumbidza Mwari ne 142 mumwe ariko pamusoro mumwe ariko pamusoro anotida mumwe ariko pamusoro anotida rudo rwake rwakakomba anotida hama zvedu dzinotiza dzimwe dzinotitambudza haana kutinyengedza anotida kumuziva ndoupenyu anotida wakatipa zvinhu zvose anotida tanga tiri kure naye wakatitenga neropa wakatiisa padenga anotida jesu ndishamwari yedu anotida anoda kutifadzisa anotida mwoyo yedu inomuda yoda kushevedzwa naye zvirokwazvo nechokwadi anotida toregererwa zvakaipa anotida togokunda hondo dzedu anotida anotipa zvipo zvose anoda kutinakira achatipa noutsvene anotida sumukati ndemari ngezvoko
chigaro chamwari kusoro kudenga. Hallelujah. Unoendesa. Una Davida, Pauro muranda we, wenyu Jehova nasi. Una Davida, Pauro muranda we, wenyu Jehova nasi. Those are
tikitire unhengo membership cards gombo akatanga kutsoropodza imba yakanga achivaka imba yamapango yakanga yechidziro chipfupi denga racho rakanga risati rapfirirwa chidziro chakanga chisati chanamwa gombo akati handichandi chimba chamapango chakadai ndava kuenda mabhazi vakundozivakira imba yedombo vakaropesha jesu akaburuka panyika achiperekedzwa nevatumwa vakuru vedenga maarchangelo 12 vachiimba zvinosiririsa zvechinakidza chipinda munzeve dzavanhu zokuti shu wakatumwa gore ramambo rasingapedzwe naye akazadzwa nomudzimu unoyera wamwari akadedzera nonzi guru achiti tarira ndinokanda musayoni ibwe rakono rakasanangurwa runokosha neunotenda kwauro hanganyadziswe maafrika edu ishe jesu kristu anotenda kwauro hanganyadziswe anotenda uchenga wamotora waafrika hanganyadziswe chachiri ndodi sayoni ugaro hwamwari wamasimba ose chachimba yedombo yakavakwa nokuda kweropa rajesu kristu nokuda kwekutambudzika kukuru kwechesinaapostoli tirivepo ndosaka mwana wakatumwa akasangana nematambudziko akawanda pakusingacheti norazomira vakawanda kuda kumudzidzisa kuti basa rege kubatwa asi havana takaridzivisa shoko rikamati africa forward never backward maafrika edu shoko radzahovha richaenda mberi richaramba rakanaro nokusingaperi cheti raapostoli waafrika hatiri harinozorimisa richasvika kumizinda mishanu yenyuchi yaakapiwa panyangarire musi wa7 February paakapinda mukumunamata mukati memunazi mishanu yemoto abudamo akanyoka kuti mwana kaefu ndaita sendafa jehovha akandibata neruoko rwake rwerudyi pamwoya ndikabva ndamukaizira jehovha rikati urege kutadza unofanira kuita basa rangu chienda kundoita basa ramwari kumizinda mishanu yenyuchi maafrika edu ekutasvika evhangeri yajesu ndoga inosvika hapavanoimisa kana n'anga dzirizokumisa chetirapostoli waafrika masataniste hagoni kumisa chetirapostoli waafrika hapana chinogona kana zvikombo zverudzi rupi nerupi zvinomisa chetirapostoli waafrika zvinoendeka nekuti jehovha mwari ari pakati payo sezvaakataura nemuromo waprofita vakare pana vaisaya achiti pamazuva akupedzisira zvichaitika kuti gomo raimba yajehovha richakwidza pamusoro pamakomo richasimbiswa kupfuura zvikomo marudzi ose achamhanyira kwariri vanhu vazhinji vachaenda kuvachiti uyai ngatikwire gomo rajehovha kuimba yamwari wajakobho iye uchatidzidzisa nzira dzake tichafamba nomumakwara ake nokuti murayiro uchabva pasayoni shoko rajehovha richabva jerusarema maafrika edu sayoni ndo the african apostolic church ndokuri kubva murayiro ndomirayiro pano mirayiro ine10 echiverengwa kuti ibve musayoni ibve muno musaunomuche munobva murayiro yajehovha pane murayiro yajehovha panzi ndiri jehovha mwari wako wakakubvisa munyika yeijipita usaona vamwe vamwari kunze kwako maafrika edu nekuti kune tumwa mheja sinzi atadzisa nyika chinhu chokunamata zvifananidzo nokuita upongo ndo zvinhu zvakanzi tizai kunamata zvifananidzo tizai upongo ndo zvinofana kutizwa nomunhu zvino muchatsiro waapostoli waafrika satani akarobva wazvino kuti all systems out akada kuene method dzimwe dzekunamata nadzo dzisiri idzo western influence yakavharwa nomurume akabva kueropa reketa mutsegoriti akandapfiga mavira zuva maafrika edu akabva kudenga rechitatu akakupupurira uya akati mashoko amuri kuda kudzidziswa nomurume uyu akambodzidziswa kudenga rechitatu kureva kuti ivhangeri rimuchatsiro waapostoli waafrika haize pasi ivhangeri yemudenga rechitatu haina kutanga zvino yakambodzidziswa kudenga rechitatu ndosaka maona basa
recreate sezvakataurwa mugore ra340 kuti the recreation of Africa kureva kuti shoko rakatindirwa muranda wamwari kuno mazuva Africa kumazuva anokupedzisira inonzi end time message yekudzora vanhu vakaipa kuti vadzoke seshoko ratinga vadzoke vakaipa pakuipa kwavo teurai nhasi mose kumusununguri Africa yedu anoda kuti mose mudzoke Reverend M. Wright, I'm not going to know the drama of fundis.
dzamubvunza dzichiburuka nakubva kuti rasa utauzi zosvika kuno kuharare. Vakamubvunza kuti unombovani ikweyo, basa rako rinombovare. Iye akati I am the angel of Africa, the only earliest Masha in southern Rhodesia. Maafrika yedu only means ever and ever nekusingaperi peri hakuna mume futi. They are not the only angel of Africa. The only earliest Masha in southern Rhodesia. Tikinodzakadzivisa zikatsiya neharare tinokuratidza kune vamwe vedu. Vanhu vakati vatakabhururuka tikasvika pambudzi yavo. Tasvika pambudzi takabva tatendeuka kutaura kueast. Pakanga achida kumabuda zvako achida mhora. Vakasvika pasi takaitira kumharo pagoromodzi. Vakazara mhomho yavanhu. Akazama tichienda kuti tichibururuka taimba rumba runamazuva anoti hama tokwira seiko kudenga. Tazosvikapo mhomho yavanhu ndakazara. Ndakatanga kuita minana nenzara. Ngauye adye pasina mutengo. Akatambanudza maoko ake. Vanhu vakati notigutsa neiko. Tikandogutsa namasoko anobva kudenga. Maafrika yedu. Yesu akauya nomambo. Chechi reapostoli weAfrica ichechi raJesu. Harizi romunhu. Hazina kurongwa nemunhu. Chechi reapostoli weAfrica rivepo. Rakauya neumambo. Rinofamba nemitemo yegumi 10 commandments. Rofamba neprofesi. Kana pasina profesi haisi chechi. Maafrika yedu. Chechi yadaro haisi chechi. Zvino hakuna anodzivisa kuba kufamba kwaMwari. Hazvigoni kuti mungavhara Mwari hazviite. Inofamba neumambo. Umambo hwatoni Jesu. Wakati nevakatumwa akuidza pamusoro pepila pagwese 1942. Zvambotanga abvunzwa kuti mwana unoda pfuma here? Akati kwete, ndinoda chechi panzvimbo yepfuma kuti vake kereke muviri waMwari. Ndozvaakanga apindura. Umambo acho eusiku ihwohwo andakazoona paita pila rakanga ravakwa mubhandu megomo nezvitinha zvisina kuplastiwa. Ndobva rakwidzwa pamusoro pepila akadedzera achiti aleluya for God omnipotent reigneth. Mwari wamasimba ose wakubata ushe. Maafrika yedu. Chechi reapostoli weAfrica rakauya neumambo. Akubata ushe. Ushe hwacho hwose huri pamurauni nedu. Jesu watotonga Jesu